Makadii zvenyu muri yeZimbabwe kumativi mana enyika esa muri vari muno muAfrica nevari kumhiri kwemakungwa. Hama dzadiwa kakutaura chokwadi tarasikirwa namukomatiri, tarasikirwa nemunhu watai tiri kuvimba nekudada naye. Ndingangoti kuungana nekusangana kwataita panapa hakuna kuipa, asi masanganisirwo ataitwa naTeri andirwadza. Zvinhu zvandanga ndisiri kutombotarisira munhu wandaitotaura naye, wataifara naye, nemwe nenguva wataitombosangana murori tese tichitombotaura, anga ari munhu aifara nevanhu, anga ari munhu wekuti waiti ukasvika panaTeri nyaya dzake zhinji kwai kuri kujoka, muchese muchifara, muchoshiya maadvices, but maonekero aita acho kuoneka hakuna kuipa, asi maonekero acho aita famba zvakanaka chete. Saka ipapo tingada kuziva kuti kuattendance yedu nevari vese vari muattendance mungadawo kuti kudii, especially pachiitiko chakaita sechiitiko kuti kana matambudziko achiuya. Chandingada hangu kutaura chokwadi dambudziko rakafanana neriri parinouya richigogodza musuwo wako ari kutaura kuti ndakugogodza zaro radhondipinde, unongeka rangogogodza rotongoita zvarinenge ratongoita, but chandinokumbira zvangu vese vari muartindustry tikaona zvinhu zvadai so tokona tichitosvike panzvimbo tobatirana tiri pamwe chete, nekuti mangwana dhoo rako ndo richagogodzwa. Aiwa, tinotenda nekuuya kwenyu kuzosapota finaro yemukomati. Aiwa, maita basa, asi kurasikirwa chaiko nekuti kuti titi pane mumwe munhu achavhara nzvimbo iyoyi, ndiri kuona nge pachanetsa, asi kana ari pachauyawo kunenge kuri kuda kwaMwari vanenge vaita kuda kwavo. Aiwa, tinotenda koma Ozemwa. Aiwa, maita basa.